Makadi muri Zimbabwe ndini baba Mutongi ndiri kutaura mazwi emwe ya mutsvene andakadzidziswa pamusoro pemutungamiriri wedu wenyika vaEmerson Mnangagwa nhasi musi wa 22 August. Ndaona mutungamiriri wedu wenyika aenda kunowina pamaelection atatarisana nawo, saka ndinoti chengetai mazwi aya mugare nawo pose pamunenge muri kumazuva mairi atatarisana nawo. Mazwi andateregedzai ndisvitse muruzhinji rweZimbabwe kuti mumwe nemumwe aateerere aanzwe mugozviziva kuti ndo zviripo, mogara maenda mazvinyora pasi. Ndini baba Mutongi ndataura mazwi aya kuti nyika igone kuziva kuti mutungamiriri wenyika akagadzwa naye Jehovha nanhasi ndiye acharamba aripo pakati pechitsividzo chiri kudiwa naiye Mwari. Nemazwi ayo ndine mamwe mazwi anoda kuti ndireve kana kuti nditsanangure pamusoro pevanhu vanenge vaenda kunobirwa. Fanike munhu aenda kunobirwa ndine magadziriro akakura chaizvo uye zvakare akanyanya. Akafanana nemuenzaniso wokuti tinogona kugadzira munhu oenda obuda pfari. Pfari yaanobuda ipfari inorwadza zvekuti anokwanisa kuenda kokuti akadonha pasi anochema achibudisa misodzi. Kozoita zvimwe zvoti tikagona kugadzira zvechitu, tikagadzira munhu anoenda kunobuda mapundu muviri wake otanga kunzwa voice rinomutambudza rinomushusha. Munhu uye watinenge tagadzirira ndine marukiro andinoita mhiko yangu ndomutaurira kuti taura zvaunoda kuti zviitike. Otaura kuti ndiri kuda motikari yangu kana kuti semenza ndakabirwa motikari yangu, ndiri kuda motikari yangu kuti idzoke. Voice randinotuma richienda kumunhu akaenda kunokubira motikari, unotanga kuenda kunobuda mapundu, muviri wako wopindwa nechando zvekuti voice iya rinokunetsa pamwe chete nekuti kana ukarara kumuka kwako ipapo kunonetsa. Izvozvo iyi number 2. Number 3, ndine mhiko yekuti ndikaita pakati pemunhu anenge aba. Fanike kana ukange wawana tsoka kana kuti ukawana picture kana kuti ukava neruzivo kuti munhu andibira ndinhingi kana kuti ndishamwari yangu yandivhara, ingave mari kana dzingave mari dzemaraunzi kana dzingave mari dzoti mavhara namuda kuti mutange kambani, ukange waziva kuti nhingi ndiye andiitira zvinhu zvakati, zvese izvozvo ndinozvigadzira. Kugadzira kwedu ndekwekutumira voice pamwe chete kuti munhu anogona kudonha pfari, anogona kubuda pfari, kana abuda pfari mumwoyo make anachitaura achinge akadonha pasi. Chekupedzisira chechi3, kana tikarova mhiko iyoyo yekupedzisira chechi3, kune mhiko yongoti munhu anongodonha zvekungopunzika zvekuti ukadonha panguva iyoyo unozotaura kokupedzisira after 30 minutes kana 1 hour kuti aiwa ndine chinhu chanhingi chandakatora kana chandakaba, saka nhingi ndiye wandakabira, ndoda kuti ndimudzosere chinhu chake chandakamubira. Saka ndiyo number 3. Tobva ipapo ndoti vaya vane mamainzi vada kugadzirwa mamainzi kuti mamainzi abude mari. Right, ndine shiripiti nemweya mutsvene kuti tinogona kutora tinoti mawines. Tatora mawaini nyanye Green Valley. Ndine zvandinoita naro pakati pemaini yako kuti maini iyoyo ibude mari kana kuti iputike mari. Ipapo ndikapedza kugadzira nhasi ndichiti ndapedza kugadzira izvozvi munovhara mochitenga kushanda mangwana. Saka izvo zvese zvindinozvigadzira kuburikidza kubva mumamainzi enyu zvichidzoka pakati peaenda asiwa newaanoda akagara pasi pemoyo. Tinogona kutora mudiwa wako iwewe uchinge washungurudzika zvakanyanya muchida kubatanidzwa kuti muve chinhu chimwe chete. Tinogona kutora mudiwa wako totora picture tozati gezesa picture rako, wagezesa picture rako tonamata naro torisa mbhodhoro kana togona kuudza chero uri kupi, chero uri kuAmerica, chero uri kupi, togona kutaura kuti right ngatiite video call woenda pane gungwa kana kuti pane dziva kana kuti pane rwizi ndokudza zvekuita uripo ipapo nemapictures yayo kuno kundisha zvandinenge ndichiita. Munhu wako anobva adzoka ipapo. Kozoita vamwe vekuti chero uri kupi, ungave kuChina kana kuti ungave kupi, kozoita vamwe anongofunuka miri zvisinganzwisisike zvokuti mwaona kuti angangofunuka muviri, mumwe anotanga kurwara singanzwisike,
umwe atanga kurohwa nezvidhoma vari kunze ikoko, umwe munorota muchishandiswa muchirota muchirara nezvikwambo, vamwe vanorota vachisanganiswa nezvikwambo kumurume pamwe chete nekumukadzi. Zvese izvozvo zvindinogona kuzvipedza chero uri kwauri. Fanika vanotumirwa zvikwambo kuti chinokutumira kana chishiri, kana kuti unotumirwa voice kuti paunenge urere zvinokunetsa kana zvinokutambudza. Zvese izvozvo ndinozvigadzirisa zvichipera. Saka ndatsanangura nawe vane mamainzi avo wadati vagadziswa kuti mamainzi abude mari, pasingabude mari mumwe munhu unogona kutoenda pamaini wotenga maini yako, but mari inenge ichikupa unochiona kuti zveshuwa mari iripo, but mari haisi kuwanika. Saka chinhu chidiki chinochida tichigadziriswe kuti zvinhu zvigone kufamba, zvinhu zvikunakirei. Kune uya ari kunetswa nemhepo yechikwambo, inguva diki kuti chinhu chigadziriswe chigone kupera, kachigone kubva mukati meropa, kato mukati mepfupa rako. Nekuti chikwambo munhu anotochiisa. Semuenzaniso ndasumuka ndaenda ndaromba, ndatora chikwambo changu ndogara ndinacho, ndoona kuti tindise pamwana wangu azviite, nekuti chikwambo chinenge chichida mukadzi. Ndinototsvaga kuti raiti mwana wako baba mukuru ndiani mwana musikana, ndorevera chikwambo changu noti chena unogara chigara uchirara naye yeye wauri kuda nekuti ndiye wandakupa, edha kubviswa kana kunzi waita sei, ini ndakupa munhu wandiri kuti ndiye wauchange uchirara naye. Saka nhau iripo ndiye kuti tinopinginura, todzosera toita go back to sender, tichidzosera zvinhu zvanetsa. Vanorwara nemakumbo kana kuti vese anongoti uyu ari kurwara nechakati, uyu ari kurwara nechakati. Kozoita vamwe vekuti mazuva ano zvavako vazhinji havachadaka kuromba zvikwambo izvi, vakungoenda mumasitanizimu, ongonzi uyu astroke kana kuti arasika njere saizvozvo, ongodonzi gara mumba, ongopiwa chiwani room chake chaanogara imomomo, kachingopirwa sadza rimo, angoita chizumzumu kana kuti ndingashaura kuti ndingati chii chaizvo. Asi zvongoti munhu anenge achingorega angostroka, kana kuti makumbo anogona kutobhendeswa, maoko anogona kutodzoka kutoita chirema munhu anga ari munhu kwaye, chero anga akura. Ndezvimwe zvakarongwa naSatani zvokuti anga achiita panyika. Munhu orombera nemumwe munhu, anga ana sivake kana kuti namukoma wake. Izvozvo futi ndinogona kuzvipinginura ndichizvidzosera kuna azviita wacho, kuti azviita wacho nani zvinhu zvazvitore nguva kana 2 days kana 1 day, rinozadzisa mazuva andiri kutauraya. Saka ndo mazuva andinawo muri eZimbabwe. Ndini baba Mutongi, ndiri kureva kana kuti ndiri kutsanangura mazuva aya ndichiti uyai mese chero kwauri ndinokubatsira online. Varimo muno muZimbabwe vari kuda kuona baba Mutongi, ngatiuyei tobatsirana. Varuda hwanonu hwanyu munouya futi zvakare tobatsirana. Varuda kubatsirwa online munouya futi zvakare tobatsirana. Saka tatsanangura nawe kuti vanoda kubatsirwa zveGod, vanobatsirwa zvokuti vagare zvakanaka mudzimba dzavo, vanoda kubatsirwa kuti atorerwa murume negirlfriend, uchida kuti timuite zvaunoda iwewe, kuti anondoda kuti arware kana kuti aende kumaperiod zvisikasingapere, tinozviita futi zvakare.